mane pachkorwa, baba mane pabirwa, baba mane pachkorwa, baba mane pabirwa. Nega birwa, hey, nega chema. Umdara giraffe. Kwanzi Mai TT avachada mablacks mdara. Vakutoda varungu mdara, mavheti. Vane bvudzi rakareba. Yamfana manje. Mablacks apa untore. Mablacks apa. Tozari mablacks esamutadza wePhilistines. Mdara, kumakambona murungu ane chunhu. Indada kuti jairira Philistine. Zimbabwe yese neAfrica yese yavatadza. Takundikana baba. Senation takazvimirira sedu sesu maZimbabwe. Ari kutopfauka kaPhilistines. Kubururuka wehwiza. Sotara pana isotadza kumitisera pana. Ndomusadza ini. But inini mbona ngwandisi blackhead. Chakangosiba bandiri chede shaft gearbox pana. But wakamana yataka kugadzira nyaya. Yadze kwembe dziya mbona. Une map yeSwaziland, yeBangladesh, what. Pasini. But I think kusanyatsoputitswa kusangana nevanhu vane madora nevanhu vane makwembe. Timu dora, timu kwembe, ndo ari kunyatsosangana navo. Satanyatsoputiswa nayo yaMoses chaiyo. YekwaAaron, yaNoah. Iya yakarova gungwa gungwa rakavhurika. Taura kumbona. But nyaya zvake zvinakana basa ndomuchikora maziso ndomuputsa ndomuchikora mumabondo mahipsa nomatsenga. Tinasha negwembe anoita kunge Jobhu. Ane zimepu reBangladesh paziso. Ane zimepu reEgypt pachest. Ko uyu manje ko Zizo wacho ndiye Zizo. Zizo ndeupo mfana utara Zidane akadana na Mai TT. Aiwa uyu Zizo kawa mazimudhanso wedu anoimba zvedu zvemuno. Akanzova nedora kauya. Zizo kuti akatadza kuti Mai TT wavo. Vari kusangana nemamacha, vari kusangana napana nemadora fana memandere chaiwo. Kwete isusu zvigombototo tinoputsa kuchikora mutunha kutsenga kusvika tasvipa kunge matowa tsvede bora. Uyu munhu akutodai mimi mudhara, akutodai mimi mudhara giraffe. Haisi tatomira nemi senyika. Mfana uyu ndiye munhu anozoudza vamwe kuti ndakasangana nemakudo pasi pezuva muchikora dzena 25 tangu 25 mastrokes 25 hours. Ndo zvazvinotongoreva bonzi 2 minutes 45 seconds. Munhu atorambwa, munhu akutonzi anonhuhwa, hana mari, hana chi. Asi iye anombonaka here Philistines wacho? Anombonaka here? Ndoti wakutsonda mfana, wakuvhuna chikora kuundura gocha shudha nama. Kumupwanya netsvimbo yaMozisi, tsvimbo yakarova gungwa, unoziva? Tsvimbo yaAbrahama, yaNoah, nemusoro weMedusa, tsvimbo ine musoro weMedusa, Medusa thing. Mudhara 25 rounds. Makapedza dzirwa paipa tiri kuSomalia kape. Pamakarova chimai chemasamusa. Chapa chafira ipapo. Ndakazomba good size bwana anodzika makuita sitedhi kuti akamwana kunyarara semunhu ari kugerwa tange munhu ari kupemwa bvudzi remubhurugwa kuti ange nhunzi yaroerwa padhodho. Kazi mimi mudhara kuSomalia ndimakanomamira pagedhi rangu kuti mupiwe mukadzi. Ndoushingo hwavanoda here kuSomalia. Vakaputsa 25 rounds. Mamauraya munhu amatiza. Uraya munhu kuti ange manhunzi iri padhodho. Muruwa mfana wangu sokuti anofunga pamwe ndakakonekta kumagetsi musana sokuti anotanga kutobvunza kuti asi hamuna mabhatiri here musana wangu. Ndamubvuna. Ndakakonektwa paelectricity. Mushedze izvezvi. Ndanomufonera mushedze. Mudhara imimi ndakutadza iso. Ndakutadza. Ndibhukire mechi naye mfana wangu.
muchikore nhasi 25 hours 25 rounds 25 positions. Giraffe uiseko mzukuru wangu giraffe wena mlenga wanotya tamudenga. Sekuru Medusa murise sekuru Medusa. Ndanguya pana mudakuru wa munhu sim 1 sim 2 kawanda. Yeko ndaiwana muzukuru usatota mboya pana. Ndaiwana uchiri kumba kwako uchogesa kuti uda kuputisa Mai TT iwe. Kopoto ranga ndakati uye naro muzukuru. Jameson uye nare necranberry dilution nema ice sadatanganya yako. Zvemasine sekuru zviri mubottom zviri mota. Ndamai ndavagira 50 sina kana basa. Ndanyatsorika sekuru. Ndekuuraya munhu, putsa munhu ngebute. Ndineka mechi naMai TT. Ndokurwa Mai TT 25 rounds, 25 hours, 25 styles, 25 strokes. Ukuda 25 kilos here iwe. Nyaya yako mzukuru. Tinashe chidzoba pano nezuro ano. Vachida kufixa mukati anti kuda kumutova parounds akawanda. Vane zvizo vana basa sekuru ndinava gwembe. Tinashe aida mushonga wegwembe. Sito achida mushonga wemushangenene. Hanzi ndinekadora nakukuta mushonga wemushangenene. Ine ndoda kusimbiswa mundima yekuputsa munhu baba. Putsa munhu sekuru sekuma-Olympics sekumuGuinness. Ndakumuputsa 25 rounds. Nyaya yako muzukuru ine hasha uda kuchita munhu mastitch here. Uda kuputsa munhu muhlanganene. Uda kukoredzera Mai TT here muzukuru. Udati bado nemazina here. Uda kuputsa mazina. Zino katotodona faster ndosaine kuputswa kwemunhu fa kwemunhu. Pazino sekuru akadona zino achibva sura ipapo sekuru. Pana mudzipa nesini pauro. Sekuru ndokumbira simba rekwanore, simba rekuputsa gungwa, simba rekubvura nzira, simba rekuisira mhuka mukati. Ndakamuisa tunhu mukati. Opa stroke one side sekuru renzeve yake mburugwa. One side. Mushonga wako zukuru unenge wa Mr. Beck man, Mr. Beck. Wandina kona mushonga mzukuru ndaukuti agone kutota Mississippi yake mubhurugu. Obva moputisa nge-firecracker. Firecracker sekuru hazvibude zvikuda tochikorwa munhu chaizvo. The lifetime. Ndoda kuona newin sekuru kuitira gold medal muZimbabwe because varume somutadza ndakumuchikora ini. Saka wakuda mzukuru handina ndinogona kukupa kombucha. Sekuru kana mune kombucha handenyu sekuru. Handishandise kombucha, ndishandise zvinhu zvisina basa. Ndakubuda ndigara nekombucha. Baba madi apo kuri same dara. Safe young man. Madi iko apo. Kuri mfana unokendere chipepu changu chachiya ichi. Mudara mune danga ka mudara. Chipi chamutora mudara? Mfana changu chachiya Mai TT chachiya. Okay. Chetindi. Chokutuka vanhu ichi. Ati last time bebe. Pandakachikiya bebe chakatanga kutiza chete yaona mari watu. Ka mudara paipa makaonekwa kunza munakana silver ka mudara. Mungori womunhu wozvake mudara. Imhanza chete yamungori nayo. Chapa chatanga kudhimanda mari, nditumire mari, watu wada kuenda kuDubai, ticket, nditengere Benz, nditengere iPhone 14. Chinzo mfana wangu waenda akazochirowa mani. Ndakachirowa skillful mfana wangu patown. Ndopana ndabva nopiwa kamari yaye Zimbabwe nasoko ndakabata zvima US. Ka mudara, handi makasaizwa paipa zvanzi chanedza munosvikira munakana mari, mukutongonhuwo zvenyu mabhora. Mudara mabva madii paipa? Mapiwa cash. Ndabva ndachifonera paipa mfana wangu mandefu. Ndokutanga achida kudahira mfana wangu. Ndabva ndachitextera mfana wangu ndakati ona kaiwe ndakusendera cash. Saka uri papi ndiswe ipapo. Mfana wangu hapana kupera kana 5 seconds mfana wangu. Chapa chandipinzira ko mfana wangu. Chapa chandifonera. Ona ka mfana wangu ndakabata ma-USA. Mazi-USA Zimbabwe mfana wangu ndakabata paipa. Ka mudara, saka makachipa here ma-US acho? Ndabva ndachiti ona kaiwe Felicitas. Chimotibvisira hembe. Ndabva ndati waya pa screen.
pasangana second mfana wangu chakabvisa hembe mfana wangu chabva chakavhura bhurukwa mfana wangu. Saka zvinoda bhegi zvano izvi mudhara. Mati Mai TT chakabvisa hembe mudhara. Chabva chavhura bhurukwa mfana wangu. Chabva chadiko chakadii chikamodhela. Chikasagumbo musoro chakadii. Ndabva ndawedzera mamwe mawaya mfana wangu pascreen. Iwe. Chakada zvese mfana wangu. Chakavhura bhinzi, chakaisa mugoti mubhinzi, chakaisa maspoon mfana wangu. Mfana wangu ndakaona mahora mfana wangu. Migoti here mudhara. Nemaspoon here mudhara. Mudhara munonyeba imimi. Inda. Mudhara munonyeba. Kusvika. Mfana wangu, ona mapicture acho. Mudhara kubhebhe yenyu mudhara zvariri kuita mudhara. Pasocial media mudhara. Ranetsa mudhara. Rikuvava mudhara kuita nge miripiri mudhara. Bhebhe rangu ripiko mfana wangu. Ini ndine kesi ka mfana wangu yemabhebhe. Mudhara, Mai TT ka mudhara venyu mudhara. Ndakachirowa 25 rounds chache. China kana basa chache. But nangu nochitsokorodza futi. But taiti munonyeba ka mudhara papa Mai TT ane kagalo kanenge kemwana mudiki ane 1 year. Mudhara, tazozvionera mudhara. Mfana wangu ane kagalo kadiki but kabhinzi kake kari padhuze mfana wangu. Mfana wangu zvakutaura izvozvo wana kupi kwezvo. Zvionera mudhara mafoni edu zvazara mudhara. Saka nemapicture acho here mfana wangu. Baba ari kutenderera baba. Tazozviona mudhara kuti munhu uyo anopfekera magaro mudhara. Because mudhara. Plus munhu akabereka dho mudhara munhu ane spirit level kumashure uko. Maingotishainira mudhara zvinangana order baba. Ndazoputisa 25 rounds, 25 hours, 25 strokes. Mudhara taitofunga kuti pamwe muri kudya zvinhu zviri nani mudhara. Maidya zvitsvina mudhara. Mfana wangu angone problem yekuti amari nezvimadhara mfana wangu but handinyatsoziva kuti anotesta sei. Ndakanganwa mfana wangu bose ndamunakirwa mfana wangu. Saka ameno but chandinokuziva mfana wangu ndechekuti ndakapesanisa bhinzi yekuleft kuendesa kuright mfana wangu. Mudhara kupesanisa kupi kwa hapana zvamukutitaurira apa. Ndozvinhu zvinopesaniswa izvozvozvo. Zvinhu zvekutotiwo ndakatongotiona kudai so kana ndakatoratidza imbwa yangu yakatoda kutorutsa mudhara nezvinhu zvamunotaura izvo. Kana nhunzi mudhara kana mosquito chaiche haimbofe yakafarira zvinhu zvakaita sezvo mudhara. Ameno mudhara. Asi mamakadhakwa here. Chiko chainyatsoitika paipai. Mudhara ndakushora mudhara. Zvinhu zvamune muchibhiga mudhara. Takayanzwa rwimbo mudhara. Ndazodai. Mudhara zita mudhara hakusiri kunaka kumunhu mudhara. Saka mfana wangu ndandite sei mfana wangu. Ndandichemere mfana wangu ndibvume kuti ndangana plan mfana wangu. Iwe Tinashe, ukona zvawakuita manje. Ukufunga tokangwara. Unatomba ngwara. Iwe siyana neniyo. Uti chiko yo. Ndatokupedzera. Ndatokunyudzisa iwe manje. Ndotenda kupolisi zvaizvezvi. Azvanga zvitomboperere papo. Iwe utonditaza kuona wangu. Kutaza kuona kuita sei. Mira uone zvako yangu haipere. Tinashe wegwembe. Uri wegwembe iwewe. Iwe utonditaza kuona magaro panapa. Ndakatogara muchiklabu chine vanhu vakazara mutako pana noti zvako zvokubereka spirit level. Sana neniyo. Spirit level? Manje nini uchaona moto miraone. Spirit level kuita sei. Spirit yangu manje inovava inini. Hautombovavewo. Hauna kana test uri mvura. Ndatokutumira nemutemo izvezvi. Hauna zvaunotombondita. Ende uchataura chokwadi kuti waiziitirei. Iwe ukutumira polisi ripi koi? Polisi rabheri here? Polisi rabheri society. Hapana munhu anombokuteerera mumadhira kwaya madhoti akutaura. Papa iwe. Munhu andaichengeta. Munhu andaipe mari. Wongundiita zvinhu zvako ndiita roughness. Iwe hauna kana mari wamhondipa iwe. Zvokuenda nekudzoka una kana plan. Zvemari zvipi ko wakamhondipa mari ko? Une mari iwe. Daune mari uchienda palive chat apo uchibuditsa manudzi wako ari kutibuditsira. Bvapa mani iwe. Ina unopfeka bhurugwa uko. Ende uchamitiswa futi palive chat. Uchamitiswa palive chat ipapo. Mitiswa nani? Andiite zvakumitiswa inini. Ani ndikwandifonera ukanditi ndingati live chat. Ndakuratidza, wakuratidza vanhu vese. Ende haugone futi, ende une diki, une kadora, hautombogone kuisa kwacho. Hai papa, ndosaka une gwembe.
unegwembewe enda utambadiwe anditambokude futa udadiwe nevanhu ndatenda kupolisi manje ndatenda kupolisi miyezokuwanisa ndakuchatiyashi usinganake tinasi ndakundira kupolisi ndakusongisa uripo yemunhu tinasi uripo yemunhu damari yangu isakati iyo sena neni mani pfapayo urere munhu isako isu iwe Giraffe Mai TT ka vari kuitwa sewe ipapo hausoda kuvhara munhu ipapa wena ndiwo wena kwari kuita sekwe baba asari kushuta vhidhiyo yemasocial media Polisi, maita zvakanaka mauya. Taida tokuponerai. Uri kuona zvaita mukadzi uyu Mai TT. Akatora chimbadza kwatere. Abatisira motikari yawo le10. Tikuzoona kuti haisi mota yake. Akuda kutisira ndowe yake anzi tobhadhara nendowe. Iwe ndozvawakaita irewe kore ungati kumba mota yako asaona mota irewe iwe pindura kaMai TT pindura asa hautaure unongogona kutuka vanhu pasocial media kuzoita wakatengerwa Lamborghini one pasocial media sai vanongogona zongotuka vanhu pasocial media tete kuchimbotiradzaka ndowe yacho yamukutaurayo kuti yakaita sei unobhadhara zvibhadzo mudhara sena ine nduwe dzevanhu munoona dzakadyiwa neasidi pakatava kuti dzakazara tsete taura kompana wangu wakadzi vanongogona kungoita makeup tete face bana unongoposhera white powder unongoposhera face powder vanongogona ngoposhera face powder kupesa rega tiende naye mbona wangu Okay, maofficers. Giraffe, ko mukadzi uya kutenderedza varume kuti vange manduwe azobatwa kamudai asungwa manje asungirwe kompana wangu kushaya magaro kunosungisa here anzi fraud baba anzi akadya mari dzevanhu dzemaraunds dzeproperty meno zvinongotaura ipapo kuti maraunds api aya vakomana ka mumbe murombe abereke nezuro guru rake nasi mujeri saka toenda neguru rake remukadzi amene kuti aikechesa here kune varume varongochema pasocial media guru redu vakomana guru redu raenda baba hazvina kumira mushe baba ndo anonzi mamhepo mbono mamhepo ake asumudza magaro mudenga mbono gore rino zvakaoma mudara ameno vanhu varingoti hanzi akadya mari dzevanhu mudara hanzi zvezvezve mafuta aizora wati aiba futi mudara hanzi aibira vanhu mudara achibva avharavhara nekutuka mudara nekupopota hanzi akakasimbira kumuromo sepinjisi achituka vanhu mbono apa unosati munhu eye aituka vanhu vese mai saka anobatsirwa nani mai mudara vanhu varingoti dai atisira guru mudara vanhu varingochema neguru raenda mudara ko guru rinogosara sei handiti guru ndo rakaita kuti apiwe zita raakapiwa here riri pachitupa pake mbono inyaya yeguru rika iroro haana tsvimbo kwayo ane guru kwayo but mudara pakaipa mudara ko vana vake manje vachaita sei mudara zvakaoma but mudara handiti ndimi here maimborovana naye handiti maimborova guru rera 25 strokes here 25 rounds mudara indeke munobatsira mudara chimoko chenyu chakunyura kamudara pindirai mudara iwe taurira pasi mbona kuenda kupolisi nini ndobva ndatonzi newewo boyfriend yacho handiite izvozvo mfanangu ngaabate zizo natinashe handi ndo vakachata nawo vachidya mari dzevanhu ngapiwe mari nemufesi uyo wegwembe ina handiite izvozvo mfanangu ndisiye zvangu ini maramba mudara mambo wangu tadzoka zvakare nenyaya yaMai TT ukubira vanhu mastreets but ari kuti aiba yeposi anga akadhakwa nemapiritsi anonwa right unobvuma here nyaya yako iwe Mai TT handibvume because ndakatonyora inini ndakatonyora mari yangu ende handitongozve chiwayi inini handitongozve chiwayiwayi iwe ita order hakusi kumba kwako kuno ko dheti rawakasaina uchifanira kunoita community service yausina kuzonopedzisa chii chakaitika ndiri public figure inini pandakatadza kuita community service yacho vakadii kundisunga hapana singaziva adresi yangu pavanhu vese apa
Even mimi mese munoziva adresi yekumba kwangu mimi. Hapana singandiziva. Ini ndinongokuziva kuti uri pamberi pedare nhasi uri kutongerwa mhosva yekuba mumastreets ndo zvandokuzivira nazvo. Hapana zvimwe. Republic figure ende handisungike zvekumhanya inini. Ziva kuti imba inoende yemutemo haisi yemajokes. Hapasi pasocial media vana pamunoswera muchitukana nana Keti namasomere nana Tateleshas muchita zvamunoita. Hapasi panapa. Right, hatina nguva yekutambisa. Uchagara 12 months mukati. Any last words? Zvichemo zvako, Mai TT? Ndinorwara mufunge. Handisati ndatonga mapirisi pababa. Ende paya pandakatizoita community service mapirisi angu aina apera. Plus ndakashaya mapirisi ndinoita kunge ndinopenga dzimwe nguva. Handina mapirisi musisitimu izvozvo. Pasi wandiruta kunge ndinopenga ndiregererewo nai. Please forgive me, please. Chichemo tachinzwa. 9 months mukati. Officer, endai naye. Ndiri comedian, please. Ndiri wavanhu, please. Ndiri wamajokes. Ndokumbira munditonge zvakare munditangidzirwa kunditonga. Ndokumbira mundiregererewo. Hamba wena. Ndine vana kumba, ndine vana vari kuda chikafu voda kuchengetwa, please. Baba, ko ibirthday yekare amai vaya baba. Amai vapi komfona? Amai vakwe. Kati amai vaya mpona nguva wakarwa 25 strokes vaya. Ibirthday ramai TT mudara. Kuchikurubi kumudara, kuri kubvira mudara. Ya. Manje birthday racho rongopfuura here mpona. Bosi ndechedu kachimai TT ndechedu chimwe chedu mpona. Ndochinotimirira pasocial media mpona. Chinopedza masports. Chimondoro chechikadzi mpona. Hai live mudara. Hande yekuchikurubi mudara. Ndewedu ya mudara. Happy birthday tinomuimbira mudara. Manje anomwei manje. Uyo ndiyo mazambezi ka manje. Manje tomaisa pai mai mazambezi bosi hey. Ane ngura manje mukano mangu mwawana ndva kuna ngufenda mudara. Motoshafa mudara mundebvu menyu mudara crate mudara. Monomuigira mudara. Kutara life mpona. Hande vada notenga abdu vada muendesera mpona. Inini pandakasungwa pandakapinda prison. That's when I realized that kusungwa hausi uranda chete, but also ZPS is empowering women. Nemhosva dzatinenge takaita idzodzo tikapinda vanotitsvagira zvatinokwanisa kuita. Saka mujeru ndakasvika mune maprojects ekuruka mabhegi. Muri kuona vasikana vamwe vakagara pasi ava ndo vairuka, vanga vari maexperts. Vanangosvikawo ndo vandatangawo kudzidzira kurukawo mabhegi. Saka ndakatangawo kutoruka mabhegi, ndichiruka mabhegi every week. Ndinotoruka mabhegi achienda kumba achinotengeswa for the welfare of my children. Ivo vari mujeri imomo vanorukawo, mari dzavo dzinochengetedzwa kana vachida kuti dziende kumba dzoendeswa kumba. Also pane project yesalon, pane mahairdresser muri kuona nevanoita zvebeauty, manicure and pedicure. Pano vanoitawo futi zvesewing, vanosona hembe. Unfortunately havana kuuya nadzo, but vandosona hembe dzakanaka dzinotopfekwa dziri fashionable. Kune vanoita zvakare zvepoultry, kune vanoita zvakare zvefarming. There's a whole lot of projects dzinoitwa mujeri zvekuti ndakazotombozvidwa dai ndakapinda mujeri kudhara ndatoo millionaire because tiri kuimpawiwa zvakanyanya. Like myself, I'm a working woman. Ndafara because ndabva ndine something chanosvika ndichiticha madzimai ari panze kuti unogona kungozvitira your own business woman usingashandire munhu maoko ako chete. Inini chaenda kutoruka, of course ndaitengesa hembe nekuita chino nechino, but patoo nerimwe new business line randanawo rekutengesa mabhegi. And I'm very grateful to Mr. Chiobvu, muridzi wemajeri, naamai neZPCS nekuti empower. Havasi kungotitora sevaranda vakaita mhosva, but vari kuti grooma nekuti nature. So thank you very much ZPCS. Baba mane pakuva, baba mane papirwa, baba mane pakuva, baba mane papirwa. Naga birwa, it's hey, naga chema, nawe hey, naga birwa, it's hey, naga.